inoda kutoti titombotsvaga varidzi vendege idzi ndo vanoda kutombotsvaga kuti titaurirane kuti chikafu chamunotipa mundege chisiri icho handiti vanofana kuwedzerawo mucha fana kuti pato chikafu kakasipunu one spoon handisi kufara nazvo nyaya iyoyo nyaya yechikafu mundege vanhu vanokura mundege nzara yege yega handiti nzara yege vazukuru munozoona sei mundege tinopiwa nemari yatokura ndege kudhura kunoita ndege tingopiwa kasipunu one tablespoon yechikafu handisi kufara chikafu chachona chese ichochi nemari yatinobhadhara mundege ngavatipewo masirias handiti ndege unenge uchifanira kutopiwa sadza chero kuti ubude wakaguta fana kuti unonosvikira vanhu vauri kuenda une nzara wakomana ungosvosva mwoyo koko vasadaro kamuvharo keraisi vasadaro